Ndiri kuuya. Hakuzurwere wacho wanyanyisa. Unogouya kupiko kwamakatanga kuzi? Iwe unonoka dho uchipinda usina kupiwa mvume yekuti upinde muno. Babako muno. Sabulazi, munondita attention muno mudeni muno. Kwemba muni munongosvika muchingopinda kunge mudanga remombe. Ukaona gulezi wako akapfeka, unonotasa. Ah, blazi, mupengere. Indopenga mani. Ah, mukata mushurimi. Inini handishuri mani. Mukutaura kuti maiguru vanogara vakashama mumba mune munhurume. Mumba mangu ka muno. Samaguru ngurani mungunyadzisira mumba muna mukoma. Ah, murume wangu ka. Alright. Iwe right here mfana. Asi handisati ndapinda. Matadzirako. Inini handisati ndapinda. Iwe wakutopenga. Ndapinda nhasi. Nhasi ndapinda. That is does no matter, man. Ndiri kubva nepachichis Products Beauty ningi. Bamnini, inonzi Chichis Beauty Products. Inonzi? Chichis Beauty Products. Again? Chichis Beauty Products. Iyo yamataura, Chichis Beauty Products, iyo ndo pandinobva napo plus ndandatotenga mafuta. Yekubikisa. Ndarikachitaura zvekuti Chichis Beauty Products, tirimbotaura zvekubika. Unotsanangura uchipedza. Kitchen irapo, mafuta ekuzora, ndozvatikutaura, maproducts ekuzora. Alright. That is the products of Chichis Beauty Products. Vari kutengesa mafuta ekuzora, handiti? Ekuti iwowo sezvakatakaita isusu vana Kachongwe tine mapotholes kumeso, handiti? Mablack spot aya, vane mafuta ekuti ukamazora anoporisha, unosara wasmooth. Mufamily yedu yese ndindaenda neganda rekuchando rekugwera. Hey, kuchando. Kwakuna firiji. Ah. Samutaura kugwera kuna firiji. Mufamily medu ndinda kuita family member atanga kuita ganda rine rutsuko. Ini semi mune ganda rechirungu makagangavira. Oh, sorry, mune ganda rechivanhu. Dai mamboenda naye anoitwa maintenance. Mukaenda paChichis Beauty Products, vanonokumaintaina. Iwo zva mune izvi zvima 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 Manacles. Zvingaka Manacles. Manacles azinzara here? Aiwa kabamnini, izvi kai zvakaita mudondoro, dzimudondoro. Vanozvibvisa izvo, ndachizviziva, vanozvibvisa kuchichizeri. Ndaitoseka mai hazvi musoro uyu kumagadheni ku haunotonzwa tsitsi. Mai hazvo havanzwi, bamnini. Ndakatombovaudza kuti kune inonzi Chichis Beauty Product. Vanongotenga mafuta ese ese mai hazvi. Iko zvino vane gumbo rekuMozambique, musoro wekuZimbabwe, uro ndekuGhana, dumbu ravo charo charo ndofunga pamwe nderekuTanzania, tozoti maoko aya ndekuGhana, tisingazivi kumusana uku anovata nako vakazembera kudai. Pavanonorara ano vanenge varara vakazembera kudai, zvazikanga nemurume wavo pamwe kodaro kuri kunhingi kuItaly. Munhu anoita maruvara 4 5 kunge rwaivhi pamunhu mumwe chete. Asi ndakavaudza, ndakati kune inonzi Chichis Beauty Products. Kuzora kune ungwana. Kana mukoma wenyu ndakatombowataurira, bamnini. Vane zvisasa musana weso. Ndakavaudza kuti kune inonzi Chichis Beauty Products. Aiwe, zvisasa ndezvekubarwa nazvo maniwe. Zvinopera. Kwete kuti ruoko rwenzi kuti ukamhurutsa mukadzi unenge watsikwa. Haiwa blazi, Chichis Beauty Products vane mafuta ese, handiti? Ekuti mukabatwa kana kuti izvo maiguru avo, handiti? Vakanyatsomazora, vane mafuta ekuti vanisa mahips, vanowanda zvokuti makavabata kudai so, handiti? Unonyatsokuridza kuti munofamba nemukadzi. Chero izvezvi vakatanga kumazora maiguru avo ka, chikomba chavo chotenga mubhedha chepahotera che chokutengera mubhedha munomu. Bamnini, munorwara here? Sisi Chichis, zvaunoita manje, Ah. havakurudziri noise yamuri kuda kuita kamuda kuzora mafuta. Ende chavakanakira manje veChichi Beauty Products, either uri kunhingi Kazumbuma, kuKazumbuma. Unodzoka mbuzuma maniwe. Kwamataura ikoko vanoendesa, handiti? Voti kumufatosi, either uri mufatosi. Mufakosi, bamnini. Ikoko kwamuda kutaura kumufatosi ikoko. Fakosi. Either uri kubhondera reZambia, either uri bhondera reSouth Africa, either uri Iwe. bhondera reZambia, Kumabhodha. Either uri kuround beauty yekuMbudzi kana kuround beauty yekuWadzana. Unonzi kuroundabout mani. Kwamataura ikoko, kuround beauty yekuWadzana ikoko. Roundabout. Vanosupplya mafuta avo haana maside effects because ndeedu atajaira avari kubika ivo, handiti? Zvokuti unonyatsoita smooth ende ganda rako rakanaka. Ukada kuzora nevana, ukada kuzora nevanhu vakuru, ukada kuzora namamai, handiti? Anongoita zvese. Sunungukai kuenda kuChichis Beauty Product. Chero mukavafonera, handiti? Vatonokusupply zvinhu zvitori bo and vanonokupai maproducts akanaka. Indoendai. Bamnini, musazoka. Ah, mafuta aya handikupei akamuchida kutondikorvera. Ndinoda kutokubatsirai, bamnini. Mafuta ekuChichis Beauty Products haazorwe munhu asina kugeza, bamnini. Zvamuchafa muchirara pasi kunge bonde. Zvine basa reinewo? Mamako. Tenga mubhedha, tenga mubhedha yakachipawo mumakambani umu. Tonga kumba kwako. Motanga nemwa mageza futi imi. Udzai murume nyageza atori nenhingi. Ina nigeze rini? Muri kusimela ka. Ibvapa mani, enda uko. Musazokanga makugeza ikoko.